Last year. Une 16 years. Uzere auzodzagwa kuti kuroora mudzimai wako kwakaita uku nemakore akatori mhosva kuhurumende yeZimbabwe. Waizviziva? Ungositoziva. Ndipedze tobvekera 2008. 2008, 1 January. Jadi bapak sungkai di rumah. Bapak orang dulu. Bani. Mana garam cana lo. Kuci. Cana. Cana. Rumah ya seru bagai. Saka mana akatohwa nekuyu muchigara naye mumwe akabva nepamutorona. Sorry? Ndinogara naye. Chii chakabviswawo nemukuwasha kuti zive kuti atora mwana wedu? Akabvisa tsvakireyi. Mari. Imari yaakabvisa? Mari yakabvisa handisiziva, ina akanobvisa kwababa wake. Imuziva kuti akabvisa chete? Ndimuziva kuti akabvisa. Wabvisa mari? 20. Maizviziva here kuti kurodzesa mwana ane makore 16 years imhosva? Ndaizviziva kuti imhosva. Koma vatendera kuti aendese. Uyu mwana musikana wacho ndiye asinganzi. Ndakatomboenda naye kumapurisa kusvika naye kukoti mwana uchiti asarohwa. Koti ikadini? Kukoti yakati zvoni vachiti vadiki vangu vari vadiki kukomana nemusikana wacho. Ndipodzoka kwaakaita. Akadzoka anga asingambonzwa handizvo kana kunditeerera. Muri kutaura here kuti panyaya yaZabuloni ndiyo yamakamuendesera kumapurisa here kuti anotitwa kana kuti pane kwete nyaya yaZabuloni. Ndeye mumwe mukomana here? Mumwe mukomana. Waidanana naye? Waidanana naye. Akatomboenda here kumba kwomukomana here? Akatizira akaenda akamutorwa nababa vake. Akatomboenda ako akaita mazuva mangani? Akagara zve1 week. What did you mention? Yo makore mangani something? 2005. Is one makore mangani? 20? 19. Darika. What was it? 2005? 13 May. Waizero takambotizira kuno munhu. Ndakazozvinzva ndatomutora. Iwo unonzi William Chawana. May I deny? Go for number 077 42 72 402. Unotokudini mhosva yauri kuhwira murume wako? Esinyekunyepa. Kwakamuhwirira zvaita sei? Wakatomuramba? Iwe ndokaramba mukomana? Wakamurambirei? Ngosade chii? Kunarwa here? Kudya here chikafu kugara mumba pavo?
wazoda ko uyu kwamuramba futi apa ndione problem kuramba wewe ko uyu kwamuramba futi unotsvaka Jesus Christ uri werudzi rwepi noera mofi yechikone vari mofi yechikasi Jesus Christ kwewe uri shumba yanyimwa nyama shumba iyi shumba yeshumba uyu akautora kumba kwenyu netsvagirei kumba anokuziva ndiye akuzi ndiye mukwasha iwewo ndibvo waramba uyu wakarambiwa unombo kuti wakarambiwa une shere wakampa ma wamuramba sei imbomudza toni mashoko wakamudza kuti auchamuna kauti waangobva pamba nai ndizvo kwewe wakazi kuda sei ndakaita uyo nganditata murume ndaramba nemurume kuzoona kuti akabva kufa kwaigara zvimwedzi ngani wiki ndobva watochezera mozi watochezera warane asi mutodanana taurisa ehe une shuvire kurara naye hatishi taurisa ndakatowesa nchavada uyo watomda akuvhevha nemanje uyo wakuramba kuti saka wadauta sei chirudzo naye achiyera alati ndeketa sei inotora video yani uya kunoto uya naye uya kuno une ukama nemusikana here ano ukama nemusikana wakumbirana ndine vanhu vari registered ava kana makuda mavideos munotora registered kwete ndozvandisingadi ndo mhoko dzemunogamne makuparaizisi zvangubuda matiktok masocial media zvisirezvo ndenge ndine vanhu vane kodzero yekuti vatore mavideos unoenda kujero ukangoposta video unoenda kujero saka zvinani kuti wewe uteerere nyaya kana wati varume ndikudawo kubvira pazimbit news munodziona nyaya idzidzi dzichibuda muzitorore papa saka chisafunya kumomo kapfudza mubvunzo kuti chii maperera pekuti une shungu yekurara naye uye akati handichavadavisi atane plan ndoyatamba tizive plan yaonaereka sei ndikaona nondida ukutarisira kuda kuti varume vangani namba yevarume vauri kuda mukurarama kwako vangani wakapedzawo chikoro here mwana chii chakaitika kuti usaenda kuchikoro ndaramba wakarambirei amai vako vambokurowo neshambo kangani kawanda iwe haunzi chete ko kuna baba iwe haunzi chete saka ndotoriwo shambo kuroyo
Nini ndakakurovanisha munonzwe panoshuku William wakatarisirawo gari kwedzekiseka William wakatarisirawo chipa kudanana nemukadzi uyu inavana zvakatarisira asi akazonzwa kuti uyu nauyu vanakusana shereji chinhu panavandasiyana nazvo izvo ndanzwa uchitaura kuti mamuna unge mawana nguva yekuita bonde mese chingave chakakutadzisa ichi atazisa ndakazonzwa kuti pandaida kuti ndiite ndakazonzwa kuti havasati vapedzera nauyu nauyu ndopanakabva ndanzi 12 zvinogona kutadzisa here ndo zvakakutadzisa Zaburo sezvo nyaya yaitika saizvozvozvi iwo wamboitarisira kudari rinorinda kubatsira sei zvaitoda kuti kumirirawo kunzwa kuti dare racho ringe richitorawo sei zvinhu zvakadai. nyaya yenyu Zabuloni iri kunetsera chinhu chimwe chete. Wakatora mwana ari pasi pemakore 18 years. Saka utori nemhosva kuhurumende. Naizvozvo chete. Newe zvekare tovheva mwana iyeye kwakaita utori nemhosva kuhurumende. Mese mune mhosva. Newewo wacho musikana utori pakati. Hurumende iri kuchengetedza but iwe kutaura kuti uri nyanya mara patsetsetse haude kunzwa. Uri kutsurwa uri kuenda, uri kutsurwa uri kuenda. Tizoziva here kuti mweya unokubata, mweya mutsvene, mweya wakaita sei, zera rauri hausati wakwanisa 18 years. Hurumende iri kuti unofanira kuzotorwa nani zvake wane 18 years. Ndokutaura kuita hurumende. Nesuwo kuti handitendere kuti uende kumurume wakaita zvakaita izvi. Uchiri mwana mudiki, mabhonzi ako achiri madiki. Wakamboita pamedzi. Waishandisa chii? Ungazikadzivirire semudzimai wako. Apo ari pamiri manje. Achi haana. Sei matanapo? Pakabva kumurume wake akauya kumba achindudza. Kana murume wangu akatenga pregnant test ndikatotestwa ndine pamiri. Une pamiri? Womuka pamiri. Kana mwedzi mumwe. Shamwari, unozoita pamiri. Auzoita pamiri. Wakamutenga? Andisadatenga ndopakazoitika nyaya yako. Wakasvika watenga? Saka wakajamba kaviri. Uziva here kuti murume wako kuti ari kuisa ujeshi. Ndezvawaitwa izvozvo. Uziva here kuti uye akupinda ujeshi. Wakonzeresa vanhu vangani? Saka zvakanaka. Saka uri kudii? Chindiudza zvoda kutaura kuhurumende. Hurumende kuti iwe wafanira kuroorwa kana kuti pamiri saizi yako. Chindiudza zvauda kuudza hurumende iwe. Hurumende ida kukuchengetedza. Taura tidzi. Taurisa. Saka zviri right zvawakaita. Zvakaipa. Chii chadzidzisa vamwe vana vadiki vasikana vane makore akati. Chaungada kutauriko zvinezvi pamberi pamwe. Kuti zvauri kuita zvakanaka here kana zvakaipa. Taura tidzi. Taurisa.
taurisa kuti vasikana zvandiri kuita zvakaipa Masikana zvandiri kuita. toita sei? Ngatimirirei kusvika takwanisa 18 years. Hatimirire kusvika takwanisa 18 years. Taurisa vafunzika. Hatimirire kusvika takwanisa 18 years. Amai muenda naye unotariswa mwana kana ari pamiri ndoba ndichatangira ipapo peuyu. Iwewe wotosiyana naye wazinzwa. Iwe ibva kumba kwako wotodzokera mba kwenyu izvozvo. Newe chisiyana newe musikana. Haisati yaibva mambo yamuda kuti imambo ichiri mbishi iri kuchengetedzwa nehurumende. Ndosaka tiripo pano madzimambo, ndosaka mapurisa aripo, ndosaka magistrate aripo. Handina yawandokuripisa pakati penyu apa nokuti underage. Asi iwe kana wapamiruko ndopandiri kutangira nenyaya. Asi uchakonzeresa kuti amai vako avo ndovanoenda kutonga inini padare rangu manje. Haisati yapera nyaya. Ndichatonga mai vako nababa vako apa, nababa vake namai vake apa, ndovanichatonga inini. Kana mamusingaziva vabereki, mwana kana ari makore ari pasi, handina zvandinovaripisa vandivatonga ndirongodzwa nyaya yavo. Asi ndinotonga vabereki vakabereka vana ivava, ndovakonzeresa kuti vana vaite sei? Vashore hurumende. Saka panext dare ratiri kuuya, nyaya yenyu amai maasesa munonzwa kuti avo ari pamiri, ndiri kuda vabereki vacho pano. Hatirodze mwana ari pasi pemakore 18. Hatirodzese mwana ari pasi pemakore 18. Regai dziibve, regai ave rive chiri mazai haana mutu. Saka karafwa kuita kana kunyena makakuita kumwanangu, siyana nazvo. Hauzi upenyu uchazouona. Ikozvo tatove pakuchengeta, tatove neziso rakadai satellite tichiro kutarisa each and every day kuitira upenyu hwako. Hatisi kuitira upenyu hwedu, kuitira hwako iwewe nevamwe vana vezera rako. Uchazozviona mangwana, kwete nhasi, mangwana ndipo panozozviona kuti ndaitei inga ndakambotsurwa pazere vanhu. Ani manzvisa. Saka ichisumukai vana vangu mudzokere. Iwe hausina mukadzi, iwe hausina musikana. Baba